Maopposition mazhinji tiri kupa maspeech tichiresponda vanhu vakanga vari paforefront kuti pasina vatengesi. Pasina vatengesi. Makanga muri paforefront yokutaura kuti pasina vatengesi. Pasi nezvimbwasungata. Kureva vanhu venhu veopposition nhai? Ende imimi muchienda kuvanhu muchimanikidza vanhu muchitaura kuti Zanu PF iri right. Muchiti Zanu PF ine plan. Ko nhasi mava kuda kubvisa futi party neplan muchida kuisa chii? Ndopetoda kunzwa. Hamugoni kubika sadza poto yemodira poto yemvura apo. Iyi poto yogadzwa yoiswa mvura yotorwa upfu bwoiswa uko. Yotorwa poto yogadzwa yoiswa mvura yoiswa yotorwa upfu bwoiswa uko. Moti iyi poto iyi ndeyo muriwo iyi poto yesadza but isadza to sadza. Hakuna munhu anotora anoseva sadza musadza. Zvizive izvozvo. Hakuna munhu anoseva sadza to sadza. Mapotato machena but anotova netest yakasiyana neyesadza. Mukamabika kuda kumadyisa sadza, mukatoisa supu anoita upfu kuhusanganisa nemvura kwatosiyana namapotato. Saka imimi vanhu veZanu PF munondiudza here kuti makatogadza poto uku munoti poto iyi yemuriwo iyi poto yemuriwo asi kwose kuri kudirwa upfu motaura kuti tiri kutobika muriwo wakanaka toda kubvisa muriwo uyu wakaora imi muchiona kuti muri kutotobika sadza tusadza isadza tusadza kai muri kutibikira zuro makanga muchiti Zanu PF they are right, they are right. You don't have even 3 years after election you cry. Chamisa wakati kudii? Tikuda kuita tichikuonesai. Wakati isai government yemusingachemi nayo. Makaita bias kuna Ramaphosa kuti auye kuinauguration, kutenga Ramaphosa kuti auye kuinauguration, kumufosa kuuya kuinauguration yamusina kuwina. It's true. Kuinauguration yamusina kuwina. After election muchimanikidza vanhu kupinda mumastreet kundosongana pakagara vanhu muchiti kwanzi endai kumusangano. Musangano haumanikidzwi munhu kundoteerera zvinotaurwa kumusangano. Munhu anoenda kumusangano mwoyo wake. Nokuti zvaunoda iwewe nezvandinoda ini hazvina kufanana. Zvinoda mudzimai wangu ini kana kuti zvinoda inini zvakasiyana. Zvinoda mwana wangu inini wandakabereka nezvandinoda ini zvakasiyana. Saka zvamunoda imimi vanhu vokuZanu PF hadzisizvo zvinoda macitizens. Macitizens anoda kuti nyika ifunctione nenzira dzakanaka. Economy ikanaka inonakira iwewe neni. Zimbabwe ikarecogniziwa kuti inyika yava better country inorecogniziwa kwauri iwewe neni kana kuti kwamuri imimi vanhu veZanu PF nesu maopposition. Kwemuri imimi masoja nemacivilian. Kwemuri imimi mapurisa imimi nemacivilian. Kwemuri imimi maCIO nemacivilian. Kwamuri imimi maCID nemacivilian. Kwemuri imimi masupport unit nyika ikanaka inonakira iwewe neni. Tese tonzi maZimbabwean ari munyika yavo yakanaka nai. Torecogniziwa kunzi vanhu vari munyika yavo. Munomanikidzwa kuenda kundoita chisingaiti chamusina kupiwa mupoketi. Nyika dzimwe dzinoofa masoja, dzinoofa mapurisa before vasina kuenda kuchunhu, mari dzotopinda mumapockets, dzatovamo. Then vachidzoka vanotoziva kuti already tava nemari ukoko, tiri kubva namabenefit etinenge tinawo tichizoisa muhomwe dzedu. Imimi mahomwe dzenyu dzinenge dziri empty, dzana Munangagwa dziri full of money. Machitsikirira vanhu pachiyadzwa, muchiuraya vanhu pachiyadzwa. Vakaita mari vachiyadzwa ndiani? Ndipurezidendi nana Chivhayo. Ndakaisa muromo wekuti Kirisi Mutsvangwa achitiza, wakatiza kuurawa nevamwe vake veZANU PF, nobva vazorealiza kuti Kirisi Mutsvangwa matizira aita, ende akadzoka, ende akazoenda kuopposition ku anofumura madhiri ese. Nobva vamudzosa. Chamakaziva ndechekuti Kirisi Mutsvangwa watiza muZimbabwe. Pakudzoka kwake makanzwa here agreement yaakataura kuti vakatenderana chii? Hapana anoziva, hapana anoziva. Hakuna anoziva. Nyaya yaNevas Mutsvangwa makambozoenzwa ichida kukoti futi? Makoti acho anenge atambwa usiku. Yes, ndochokwadi chatiri kutaura. Ndatimbotenderera kuti chokwadi tochitaura sezvachiri. Nyaya yeNevas Mutsvangwa handina kuita, haina kusungirwa Nevas Mutsvangwa kuti aita mamoney changers, wawanikwa ane mari yakadi. Hayo istatement yanga iri statement yokubata Monica Mutsvangwa naChris Mutsvangwa kuti vadzoke muZimbabwe vazotamba chigemu chavo cheumbavha. Zvokutoti munomudana muchiti comrade kana kuti honorable Chris Mutsvangwa, ha, ndimi vanhu vanotorwara imimi. Imi munodana muchiti honorable Chris Mutsvangwa, ndimi munotorwara imimi. Comrade Chris Mutsvangwa, munotorwara brain. Comrade wombavha.